Jesu. Tariro iripo nyangwe tikambotemerwa pasi. Tariro iripo nyangwe tikapururwa mashizha, tikarangurwa matavi edu. Tariro iripo mdikani kana tiri muna Jesu. Nokuti rimwe zuva kana mvura ikana kunhuhwira kwedu kukasvika, regai kutaurire mdikani, chitsiga chinobukira, mashizha anotangazve kubuda. Nyangwe ona Samson vakamugera vhudzi, akaita bofu, meso akabviswa, akakuiswa paguyo sedhombo. Bati regai kutaurire kwaiva netari, nokuti chitsiga chaiva mufu. Tariro yemuna Jesu haina kupera. I want to challenge you, my brother. I want to challenge you, my sister. Tariro yako ngairege kupedza. Nokuda kwezvinotemera miti pasi, nokuda kwezvinopedza tariro, nokuda kwezvinodzorera vanhu pasi, nokuda kwezvinopfukuta pfuma, nokuda kwezvinopfukuta utano. Tariro yako ngairege kupera, nokuda kwezvinotemera muchato pasi. But kune tari kana chitsiga chemuchato chikaramba chakasungwa nebhandira raJesu, chikaramba chakabatwa namasimba ekudenga, nyangwe nyika ikaseka, tikapuwa mazita amadunhuriro, zvikanzi ndovaya vakaramba, ndovaya vakafirwa, ndovaya vakabroka, ndovaya vakadzingwa basa, ndovaya vane kambani yakadonha, ndovaya vakamborwara, havasina utano, vorama nemapiritsi. Rega ndikuudze mdikani, kune tariro pachitsiga, kune tariro pachitsiga, ndati kune tariro pachitsiga mdikani, kune tariro yomuti. Kana mvura ikanaya, muti uchamerazve, muti uchabukirazve. Saka usafara muvengi wangu kana ndichiwisirwa pasi, nokuti Jehovha nyangwe vakandisundidzira, kundisundidzira vakandisundidzira kuti ndiwe zvirokwazvo pamwe ndakawa, but ndichamuka nokuti Mwari mupenyu, nokuti Jehovha une simba. Rega ndikuvimbise mdikani, tichirava Nebhukadhineza wakadzokera paushe hwake. Nebhukadhineza wakadzoka pakufura kusamba. Nyangwe angava disgraced, nyangwe angava battered and betrayed, nyangwe angava a laughing stock, but wakadzoka paushe hwake. Rega ndikutaurire mdikani, kune tariro, kune vanoramba vari muna Jesu. Nyangwe matambudziko enyika akarema, matambudziko enyika akatiwisira pasi, masimba erima akapurura mashizha, masimba erima akarangura matavi, masimba erima akatema hunda ikawira pasi. But sara nechitsiga mdikani chakadzika muna Jesu. Kune tariro pamuti kana ukatemerwa pasi. Ndokutaura kwaJobhu. Rega tiverenge nokukasika Job chapter 14. Ndinoifarira ka verse 1. Munhu wakazvarwa nemukadzi una mazuva mashoma panyika, azere nokutambudzika, unomhanya semvura agara, unobuda seruva ndokusvava. Mungamutarira kusvikira riniko? Gare gare waenda, kana akaenda adzoki kumba kwake. Of course yaitaura pamusoro pekufa, pari pane chandoda pavhesi ya 7 pachapter 14 yaJob. Rega ndiverenge, nokuti kana muti uchinge watemwa, kune tariro kuti uchabukazve, uye kuti davi rawo nyoro haringaperi. Kunyangwe mudzi wawo ukakwegurira muvhu, hunde yawo ikafa pasi, kunyangwe zvakadaro uchabukira kana wanzwa kunhuhwira kwemvura, ndokubudisa matavi somuti muduku. Rega ndikutaurire mdikani, kune tariro kana chitsiga kana muti ukatemerwa pasi, utano hwangenge huripo, wanga wakasimba, but watemerwa pasi nezvirwere zvamazuva ano. Rega ndikutaurire mdikani, pfuma yembenge iripo, minda yanga yakaibva mani, makambani anga achita, salari yanga iripo. Rega ndikuudze basa ranga riripo, but zvatemerwa pasi nokuda kwamasimba enyika eri marimba. But kune tariro kumuti kana ukatemerwa pasi, nyangwe muchato wanga wakambopfumvutira, unogona kurangurwa matavi nowakaipa panyika. Vana vanga vachiteerera vachirera,
murume anogona kubva pamusha, muchato wanga wakanaka, mai vanogona kupanduka, muchato wanga wakanaka, hama dzinogona kuramba dzikupesanisa vanodanana, muchato wanga wakanaka, unogona kupindirwa nemitemo yenyika ukawira pasi. Bati regandikudze, sara nakatariro murandakadzi, ndatiri afemu dikani yanga ichifamba zvakanaka, inogona kusabuda ikaguma yave disappointment. But delayed is not denied. Zvinganonoka, but kune zvakatarwa zvenguva mudikani. Regandikudze hanzvadzi, kune zvakatarwa zvenguva, kana nguva yaringana. In the fullness of time, kana Mwari vati it is done. When God says it's okay, no one can say it's wrong. Regardikudze mudikani, time will come when the rains will gather in the atmosphere, and this stamp, because it is still rooted in Jesus, it has a tendency of figuring out somehow that summer is about to come, and you will see, unozviona mudikani, pachitanga kuita kakubukira. Regardikudze kana, sarasha mwana nemvura yekugeza, usarasha mwana nemvura yekugeza. Regardikudze Mwari vane mapipa ekubukirisa zvitsiga zvanga zvatemerwa pasi, ekubukirisa matanda angawira pasi. Ndati kana mudzi wanga usisipo, kune imwe miti mhani inogona kumera mudzi napadumbu uchienda kukunhuhwira kwemvura. Regardikudze, as long as tina Jesu, hope is certain. What we hope for is certain. For with Jesus, hope is certainty. What he said will surely come to pass. Regandibereke, Satana mata, Zakaria 3, verse 2. Satan achipomera muprista wa Mwari, achimpomera nokumurapomera mhosva. Zakaria waita kunge murume asina kupfeka. Wakamboona kunyara kwaunoita, ukandreswa papublic, wambofunga kuti nedignity, ukandreswa ukavhurirwa mafaira, mavhi11 akanzi paa, unonyara kunge ngwahwani iri mubhazi rizere vanhu 65. Regardikudze mudikani, kana Zakaria achipomerwa nasatani, Mwari vanoti kwete kana, Ishe ngaakudzivise, Mwari ngaarambe achikudzivisa. Haupo mudikani, ichi ndochitsiga manje chandakadura moto ndikadzimura. Kune zvitsiga vatete zvakaburwa moto nodenga zvikadzimurwa. Kune zvitsiga mainini zvinoburwa naJesu mumoto. Ndati nyangwe zvoita kunge demo rakurisa riri kutema, kune zvitsiga mani zvinoburwa zvodzimurwa, chogona kuinda namatsito acho, but chakadzimurwa chichafuti. Kune vanopembera naJesu aita zvikuru muupenyu hwavo, kare vaisekwa vari mukutsva, but nokuti kune tariro kuchitsika, vanovhomorwa naJesu. Kana avhomora pana anoramba, kana adzimura hakuna kana kautsi kanopwititika. Ndakanogona kusara kabata bhachika maipotifa, but chitsiga chaburwa chikanodzimurwa chikaiswa hacho mujere, but kune tariro. Kana muti watemerwa pasi, nokuti one day Mwari vachakonzeresa kuti naFaro arote hope. Kana arota, pachashayikwa anodudzira kunze kwaJosefu. Nyange ari mujere, Josefu uchadudzira hope. Regardikudze mudikani, kune hope dzaMwari noupenyu hwako. Kana chitsiga chambotemerwa pasi, kune tariro yokubukira kwacho. Mwari vanozviita, whether kwanaya kana hakuna,
kana vakati ngaibukire, tsvimbo yaAroni kana iri musanctuary inogona kubukira usiku 1, ikabereka mashizha usiku 1, ikaita maruva usiku 1. Tsvimbo iyoyo yanga yakaoma ikabereka maalmonds usiku 1, maalmonds akaibva usiku 1. Rega ndikuudze mudikani, hazvitsvaki kuramba kwenguva wakatemerwa pasi, but zvinotsvaka kurangarirwa naJesu. Ndakunamata, vasandanamata, kandiverenge vaEfeso, kandiverenge vaFilipi, vaFilipi chapter 3, ndiverengezve. Pauro unonyora mashoko andoda pavhesi ya8. Matambudziko epanyika anetsa, vanopa reference kune zvakaitika nezuro varipo, bosi kune vanetsika yokukurangaridza pawaimbove nekauiro kawakaita nomukurumbira nomutsindo nokupindika kwehurwa zhinji pakuwa kwako. Varega ndikuudze mudikani, rega ndikuudze. Pauro anoti kudini pavhesi ya8, homwe ishuwa zviro kwazvo ndinoti zvinhu zvose kurashikirwa hako nokuda kwokunaka kwokuziva Kristu Jesu Ishe wangu. Nyangwe ndikarashikirwa nhasi, it's true. Ndaimbova mhandara handisiri. It's true. I was once married, I'm no longer. It's true I divorced. It's true I am sick. It's true the virus is in my body. It's true. I'm now a nobody in the society. It's true. Ndakadona mari handichina. It's true. Basa rakapera hongu. Zvinhu zvose ndozigamuchira nokuda kwaKristu. Ndozigamuchira nokuda kwaKristu. But anoti kudini Paul? Anoti ishuwa izvi. Kristu kandiye wandongoimba naye Ishe wangu. Ndakarashikirwa nezvinhu zvose nokuda kwake. Ndikazvidza marara kuti ndiwane Kristu. Saka chondoita chi? Handisi kuti ndachibata, but ndinovavarira kunharidzana. Ndiri kuvavarira kunharidzana. Pane kwandiri kuinda mhani. Nyangwe nyika ikandiseka, ikanipa mazita nemacircumstances. That failure, the useless. Ukaudzwa malesi ose. Useless, valueless, and all the lesses. But handisi kuti ndachibata. Ndogona kunge ndisina kunge ndisina nhasi. But chandinoita, I strive towards the goal. I have hope that one day, kana mvura ikanaya, Mwari vakandirangarira, kana hana unobata Mwari, kana denga rarangarira, nyangwe vange vamboseka, hana netariro nokuti achimupenyu. Ndati kana uchimupenyu mudikani, never give up, never give up, never give up. Keep on keeping on. Cry to him. There is hope for a tree. Kana Nebukadnezar chaiye anga asingapindi church atadzoka, Mwari vakamupa tariro vakasunga vebhandire rendarira. Ko imiwo zvangu ndodikanwa naJesu wamhani. Neniwo ndakaitwa nefu. Neniwo ndakaitwa nemutoo unoshamisa. Saka Mwari vanotondirangarira havareki. Chandinoita chii? Hama dzangu verse 18 vaEfeso vaFilipi 3. Ina handisi kuti ndatochibata, asi chinhu chimwe chandinoita, kukanganwa zvanezuro. Hallelujah. I forget what is in the past. The biggest tragedy of a driver is to cruise at high speed, even low speed, with his eyes fixed in the rear view mirror. Tragedy. That's a recipe for disaster. The rear view mirror is okay. It helps just to check the past. I have a past. Haisi mosha mdikani. Hakuna asina norondo man.
munhu wese une faira rakavharwa seruko. I just peep and check in the rear view mirror and move on, focusing straight ahead. Ndinokanganwa zvazvo, kanganwa mikani. Sakanganiswa nehistory. History is stubborn. Zvakatoitika, you can't change it. Vavarira kunaridzana. Fixing your eyes on Jesus, the author and finisher of your faith, who, after conquering, sat at the right hand of the throne of grace. I want to assure you, there is hope in Jesus. Fix your eyes in Him. Fix your eyes on Him. Run with perseverance. Shut your ears to the discouraging voices, those who remind you of yesterday. Vaudze kuti ndakabvako zuro. Chandoziva kuenda mberi. Vana vaIsraeri pagungwa. Vaudze Moses kuti hanzi mucharamba makamira muchitsvaka kusvika rini. Vaudze vaende mberi. Forward ever with Jesus. Ndakurayira nokurangarira hama pamunamato uno kuti Mwari vakubatsire. Kanganwa razuro. Fix your eyes mberi. As long as una Jesu, there is hope. For a stamp in the soil, kana mvura ikanaya, chinobukira. Unobukira na Jesu. Mashizha achabukira na Jesu. Uchabukira na Jesu. Ndati matari achabukira na Jesu. Pane tariro, pamuti, nyango ukatemerwa pasi, uchabukazve. Kana uchimpenyo, uchafema. Pane tariro. Pane tariro, you can turn around. You can rebound. Jesus can reboot your life. I'm praying with you that Jesus helps you to focus and rejuvenate. Uele tariro. Man, if it is your desire, I'm praying with you. Baba wari kudenga nokutenda. Tafanana nezvitsika panyika. Zvakatemerwa pasi navakatema. Matara akaramurwa akaveseswa moto. Mashizha akapururwa akaita mupfungesi. Takamira pana Jesu. Tariro iripo nyangwe tikambotemerwa pasi. Tariro iripo nyangwe tikapururwa mashizha. Tikarangurwa matavi edu. Tariro iripo mdikani kana tiri muna Jesu. Nokuti rimwe zuva kana mvura ikana kunhuhwira kwedu vakukasvika. Rega ndikutaurire mdikani. Chitsiga chinobukira. Mashizha anotangazve kubuda. Nyangwe ona Samson vakamugera vhudzi. Akaita bofu. Meso akabviswa. Akakuiswa paguyo sedombo. Vatirega ndikutaurire kwaiva netari. Nokuti chitsiga chaiva mufu. Tariro yemuna Jesu haina kupera. I want to challenge you, my brother. I want to challenge you, my sister. Tariro yako ngairege kupedza. Nokuda kwezvinotemera miti pasi. Nokuda kwezvinopedza tariro. Nokuda kwezvinodzorera vanhu pasi. Nokuda kwezvinopfukuta pfuko.